Makadiko ngoma Dickson. Ndinofara baba Chemera upenyu uri sei? Aiwa upenyu uri nani. Munotiwo nechitiko chanhasi ichi. Chitiko chanhasi chandifadza zvakanyanyisa. Ndava nemufaro wakanyanya. Zvinhu ndengoshuwa mumwoyo. Kuti semunhu dzimwe dzenguva unenge usina pekutangira asi kereke yagadzira chinhu chakanaka muzuva ranhasi. Amen. So munotiwo message yenyu kune vamwe vari kune mamwe maprovince vasina kukwanisa kunge vachionawo chitiko ichi nekurudziro yenyu kuti vapindewo muchirongwa ichi. Mashoko angu kune dzimwe hama dzose dzemaprovince anga asiri pano, kushuva kwemwoyo wangu kuti vagozowanawo mukana wokuuya kuzoona nzvimbo yakadai, uye nevazhinji vedu vasina kukwanisa kupinda muchikamu ichi chekubviswa kwakaitwa zvipo nevanhu nekubvisa dzimari dzekuchengetedzwa kwepano nefainenzi yezvose zvinodiwa pano. Ndaingoshuva kuti tose tisina kupinda mazviri titore mukana wokuva mazviri, Mwari vatiwanire nyasha, nekuti shoko ranga richitaurwa pano ungonyazoona kuti harisi rokuda kubatana njere dzevanhu kana kuvaraita vanhu, asi zvakatonyorwa zvokuti kungoita zvakanaka kudai unoropafadzwa naMwari. So 5 years from now muri kuona chechi yenyu yapapi? Chechi yedu kubva iko zvino pa5 years dziri kuteera inenge yayemhando yepamusoro. Chandoidira ndechekuti pamhando yepamusoro pairi kuenda iri kuenda pamhando yepamusoro pane zvekuvaka nezvimwewo zvinoda kuitwa zvedevelopment, asi pamwe yatagara yedu aiwa tiri advance, chechi iri mberi. Aiwa tinotenda mukoma mava nenguva yakanaka. Ndinotenda muzita raJesu. Amen.